Ndichikutambirai zvekare pano paZirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchangori wekutanga kumawana. Panapo changu uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Badikani, first update evidhiyo raNgoni Dzashe Munyoro. Ngoni Dzashe Munyoro mukomana iye akatonyorawo form 4 wanga aine 19 years. Mukomana uyu anga kanzi nababa vake achazoita iye mupurisa. Zvanga kanzi achaita mupurisa. Badikani, mukomana uyu anga asingade kuita mupurisa. Chishuwo chemoyo wababa vake chansiri chishuwo chemoyo wake. Zvazopa kuti vanhu ava vasvike pakuurayana. Daukusiye muchiona video, wapedza kuona video pachitsanangurwa mufiro wakaita Ngoni Dzashe. Wapedza kuona video tazvanofika comment section ndatiti rest in peace kuna Ngoni Dzashe. Yake kudaro. So baba vacho vaida kuti mwana aende kunojoina chipurisa, right? Baba muitira madhiri ekuti mwana aende kuinterview yechipurisa. Then mwana uya zveinterview yechipurisa ende nezvekuita mupurisa anga asingade. Atora madrugs, anomwa madrugs, then vaenda kuinterview. Aenda kuinterview, mwana kanotestwa aonekwa aine madrugs mumuviri, right? Afeila interview iyoyo. Adzokera kumba, asvika kuna baba vake. Then vamubvunza kuti ko waita sei zvakanazvo chi? Ndine mamwe matest andafeila, handina kuita sei? Havana kunditora, vanokwanisa kunditora, ndafeila interview. Then pasina nguva baba vakabva vafonerwa kweinterview kwacho ikoko. Mwana haana kunge ataura chokwadi. Vabvunza kuti ko chichaitika nemukomana so. Then vaudzwa mukomana aita sei? Haana qualify. Zvikanzwa haana qualify nei, zvikanzi mubhodhi make maonekwa madrugs. Then baba vake nehasha dzekuti mwana andinyepera, vakamutora vamuisa iron bar makumbo, vamuisa cheni, vakamusungirira, vakamugarisa izvezvo zvichemba zvazviya. Vatanga kumurova akadaro, vachimurova akadaro. Saka zvinonzi brother yaNgoni ndo yakatora foni ikafonera amai, cause mai vanga vasipo vari kubasa. Vafonera amai, vataura kuti pano ndo zvikuitika, Ngoni ari kurova. Then mai vakasvika zveshuwa, bvasvika bvakatanura mwana wavo, vamubvisa cheni mumaoko, bvabvisa iron bar, bvamutora bvaenda naye kuchipatara. Andika vachisvika naye kuchipatara, vaudzwa kunzi mwana chando hapasisina. Guys, maonero enyu munoti chini nyaya munoti chinazvo? Ngoni was a 19-year-old boy. Baba vake vanga vaine 41 years. Vakamurova kusvika apa. Guys, munoti chi? Inanguka, the story is so touching. Nyaya iri kundirwadza because inina Ngoni hatinombosiyana. Takasiyana negore 1. Atori size yangu ndinorwadziwa. Guys, unofila sei iwewe mbereki kana uchienda kunoviga mwana wako instead yekuti mwana wako azokuviga iwewe? How does it feel? Justice for Ngoni, guys. Ndabatikana. I don't know him, but hey. Ndabatikana, munoziya. Wakambonzwa kudongo kuchema munhu usingaziye. So, I'm going to do the overlay of picture ya Ngoni, right? Kunze kwashata. Generation yedu yevana vamazuva ano, mubereki haichade kuti urove mwana, unorova uchisiya nepamangwana kana kusatorova because hamusi kuziva kuti vana vari kuzonofungei kumberi uku. Unogona kuti watorova mwana anozviwidza ega kana unosvika ndega mbiriji nekuti wamurova. Mwana atongove kuudza nemuromo. Ukada kutobata ukamurova uziye zvine zviri mupfungwa make, chiona iwe waiti uri mubereki uri kuranga mwana but zvakazoenda nepamwe chitasaona. Mubvunzo wangu ndewekuti saka baba ivavo vachaenda here kunhamo kwemwana? Vachaviga mwana here? Baba ivavo vachazofarirwa nevamwe vane here, vanin'ina vaNgoni? Because vanin'ina vaNgoni vanenge vachingoti baba vakauraya Ngoni. Marriage chaiyo, marriage status yavo yakamira sei izvezvi? Munofungidzwa kuti mai Ngoni vachiri kuda baba Ngoni here nenyaya yezvakaitika?
guys ngatimbopafunge kana veukama chaivo chaivo ende ingozi yatopinda musha mwana wako ndiwo akaitoti aone zuva but guys aya ndo anonzi mawani manje aya mawani. So I'm going to do the overlay of Ngoni Speak. I got a quarter false. Gati chemeni tariro amadzashe. Next update ivideo revanhu remunhu wekuzanu PF apo paanga achitaura kuti pasi naHollytain. Hanzi Hollytain hatikurudzire kuti munhu akaita zvemadrugs kubuda mastreets esocial media achituka vatungamiriri venyika achitaura zvaanoda nekuti anenge adhakwa. Vadikani Hollytain vari kuziva. Hollytain akabuda achitaura mashoko akabuda achitaura kuvakuru venyika ino yeZimbabwe achitaura zvaaitaura zvekuti inini ndaita mutete kuti ndizvitaure. Dakusiya muchiona vhidhiyo wapedza kuona vhidhiyo tozvanofuka kucomment section. Inisadzirari dafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. Anozi Hollytain achitukirira vamwe vakada kutaura kuti kutamba hakuna munhu anomisipepa vachishandisa zvinotaka pasina Hollytain. Pasina Hollytain. Pasina Hollytain. We don't support vanhu vanotinagreta the highest office. Kana esulongu wakubata ipahuru watotidena geza ndangoti pasina yoga ile atisikwaka iye ikatomtangawo. We don't support zvinhu zvakadaro. Saka kuno kuzvisava nemakomrades